Ndauda mari yeMbatutu. Ndikaupe mari yeMbatutu ndopenge. Kono unotika kuwane utobuharani. Chekutani unowana tengere. Andina mari wawa. Aiwa ndibotwa mari wawa sha. Ndakuvunza iwewe. Saula utengere chekafanta. Andiri down. Aiwa Down. Ndeta up zvapo. Ndiri down, ndiri down. Ngazvibladeka unoziva. That's a Friday. Friday is a happy day. Zvine nenizi. Atoda mari sha. Ndikaupe mari yetutu inini. Chi? Ndoipi? Batutu. Kingi ndo inonzi doro reshiri. Rinonaka. Taura mudhara kuti chinechi takumwa kinkling. Nonzi Kinkling. Kinkling. Tinwa Clinton. Yaunzi Kinkling. Clinton. Tinwa Clinton. Taura Ngoma mari Clinton sha. Ndokwari. Takumwa taura kuti sekuraje wakapera izvi. Ayo vanosiya kwakabva kunoka. Kabva kuno. Bedzera rangu mangwana. Mapejilo. Bedzera iri wakwade. Ausoziva. Bo. Ndikuuza. Ziriko ngomongo. Unaona shi. Wasimbisa kuti murisiko. Nemurisawo. Vasimbisika. Ngoma. Ndina Clinton pano. Voice alisana wazokera. Bedzera rangu mangwana. Mune mani magori mangari mudhara? 56. Maenda. 67. Maenda mudhara. Ngoma manje ari mama. Ko inonzi ndiri mutini wake seva vano ndiri mutini wemudhara pakuita seva. Whitehead. Whitehead. Vanhu vanoni aiwa sekuraje. Makongolisi nemanhingiri nemachinese vanoti vano ndiri mutini pakuita seva. Ndachembera semu here mudhara ino. Whitehead kamakuru wani. Whitehead. But Whitehead handiyagara inongowanikwa here. Nani? Ausati nyiberani. Uri mutini wangu iwe. Ngoma. Ndakusimbisai. Rame muchichengetedza. Muchitiona uku paZimbabwe. Taomerwa izvezvi. Muri mutauni? Muri mutauni? Takaomerwa. Takaomerwa ngoma. Aiwa tiri kudesert. Zvichanaka. Kudesert chaiko. Akana zvaarikupisa. Ngoma. Hamuna nozhi here mudhara? Ndina. Kana seti. Kana mabhondi acho ura izvi? Mabhondi ndo aritonetsa. Mahiyesi ndozvinezvi kuZimbabwe atoza. Mabhondi ndo aritonetsa chamari. Mahiyesi kuZimbabwe atori nani. Akazara. Aiwa mahiyesi ari nani. Mabhondi aronetsa. Ngoma. Kana bhoti anenaro. Ita bhoti yacho. Hana mari. Akurasa mabhoti. Akana. Momwe dzake dzinorasa mari. Homwe dzako haisi bhengi inogara nemari. Zviriko. Boa mana. Iri boa.